Muri yeZimbabwe aiwa kovhurwa hombe manje. Apa tinoona kuti Fadzai Mahere anokriticiza Emerson Mnangagwa achiti decision yakaita pamachiefs motokari 100 maIsuzu aiwa kumaguta anotungamira idecision iri wrong, idecision isingaiti nokuda kwemareasons aakapa achiti munyika mune food insecurity uye munyika aiwa muri kuleka mamedicines. Saka muendera mberi mashoko aataura aiwa muri yeZimbabwe kwavhurwa hombe aiwa nokurudzira ibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Tamochona mabdits andokupa pano paZim News Live. Notoona kuti Fadzai Mahere anouya paTwitter hino pake obva posta achiti the city of Masvingo has only one ambulance to service the entire city, which is a population of 92,062 residents. However, 2021 chiefs were given new cars. 2023 chiefs get new cars. 2024 chiefs get new cars. We need new leaders. Ndo mashoko anoitwa naFadzai Mahere obva aisa nemapictures aratidza motokari dzakapiwa uye nenhau dzakabuda muthe mira Masvingo dzinyorwa dzichinzi City of Masvingo has only one ambulance that is serving its population of 92,062 residents, while the Masvingo Provincial Referral Hospital also has one ambulance. This is a ticking health bomb, according to the Provincial Hospital Medical Superintendent Dr. No Zulu. Aiwa ndo mashoko ano achipostiwa achitogwa naFadzai Mahere achiti zvakaitiwa naEmerson Mnangagwa aiwa hazvisirizvo, aiwa hazvisi necessary nokuti vanhu vari kusakamba kuma conditions emasituations asiri safe. Saka muri yeZimbabwe chipotudza mafungiro ako unoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa pinda mucomment section medu wotidza mafungiro ako ausaka unosubscribe kulike chinotina on the bell icon. Tombochona mabdits andokupa pano paZim News Live.